yangu ndine mudzimai wangu ndichangobva kuroora 2021 taienda kumasowe mukadzi ndobva ahura ndokundiudza achitya kuti taienda kumasowe mukadzi ndobva ahura ndokubva andiudza achitya kuti zvinozotaurwa kumasowe. Handina kumuramba, ndoziva dare richandishora, but ndakange ndakuita mari, so ndaisada zviya zvokunzi aramba mukadzi because akuita mari fast forward. Fast forward manje apa ndakatsiura mukadzi kuti asataure nefriend yake yekubasa murume, but akudhilita muconversation yavanenge vataura. Ndakazvibata mushure mekunge ndaheka foni yake. Now ndaneta and ndichada apa now ndakuita mari chaiyo ndoita save dare. Ane problem. Akatendera kufunga kwesociety kucontrol marriage yake. Marriage iri personal ndi yako. Absolutely. Kana munhu abhaiza zvausingade kuti vanozoti kudii akapfeka bhutsu ndi anonzwa kurwadza. Ona apa azvipinza busy atogadi wemukadzi wake. Ukaona wakutreka mukadzi kufoni kudiri hakuna love baba, gare masiyana, unofa neBP baba, uchabate imwe message yekuti unyatsonzwa kuti pakafamba message extra kwazvo baba, message inokuuraya. Gara kana pane matrust issues and munhu wako akupota achitodeleta wakapasisa pawakamubvuma papa baba, ukaona mukano wekuti munorambana zvikatenderwa neshoko kuti auraramba ukasashandisa chance iyoyo watograduatesa munhu chachi champion baba, hachicharambika. Mukana yekuramba vanhu baba inonetsa kuwana. Ine handikurudzire kurambana but aiwa reality mukana yekurambana ukamuregerera papa anogona sazibhaiza futi but headache yawinayo because memory yako haibvi chinyaya iyoyo. Because ukaona bhaibheri ratonyora kuti chinhu ichi munogona kusiyana ichi rinotoziva makwenzi ekuregerera iwe usina capacity yekuramba wakaregerera zvachose. Apa mapedza anzi mukana wekuramba munhu unonetsa. Kana watowanikidza achidyiwa obvuma oti no problem. Mukana unoona unofane problem yako gara wasiya. Vamarufu no, I think chakamurasisa pamasowe. Wandikuda masowe akamurasisa bozi aifana kuonerwa pamweya mhepo isati yasimuka kuti madzibaba mundaona maroero kumasowe akajaenda kumasowe baba wazomatangiretsa mai wamwe wari kubatsirwa pamasowe. Pane mhepo dziri kusimuka, tiri kuona gomba ndiona chidyirwa pamberi apo, ndaona wadyirwa dai mwari wakubatsira pari kuwanda mari musondo zachidedzera mamuri ana madzibaba kevhitsa namadzibaba masimba vabvumeraninsaka inzwa ndoba ndingoti aya handisi kuti ndirikoti hangu very unfortunate masowe aenda handisi ndiri kwaba madzibaba ani asi ndo vanhu vakamurasisa panyaya iyi vakamubatsira mhepo dzisati dzasumuka. Iye akaramba achienda kumasowe. Iwe aprofita unodyirwa unotamba nekudyirwa. Wakamira saka pakudyiwa unozvipotsa pakudyiwa baba haunozvipiwa muchazoda kuti munobatsire munhu zeseko mazuva atiri kurarama aya vakuru vemachechi ndovari kuita ndizvo handizoti mweya uri kupoa. Ndirikuda kungotaura hangu kuti even mweya waifana kubva wazomubatsirawo ndi maadvise atakumba kudare kuti madzibaba mhepo dzakasimuka asi zvakanyanya kukoshera ende izvi ndaona mukadzora futi munhu mumusha maafter effects manja ndaona futi maheka foni zviri kuonekwa pamweya izvi ndati masowe ndo akamurasisa bozi yakamba achienda masowe aifana kuudza kuti even maheka madzibaba ndiri kuona makaheka asi amulume muri madzibaba here urida kudhivhera madzibaba handisi kuti masowe akaida kushedza madzibaba chatsvaka handisi kuti munyaya iyi handaenda postori ndo zvaatanga kutudza ndiri kuti hamene madzibaba wakanga ainawo I think ndo vakanga vachifana kumupa precious advice iyi rudo yaya kudare zviri clear zvauzona T Muparinga. Kana ukangoona nehure pamba chimeka sure waufana kusaudza
Because watu muti wemusango ukauisa ukatora mupfudze ukauisa pamba makala kuti kuri kwegava ndokusina chi mupfudze kana akataka kurira achiti wa ichi kana ukatora sunuka yesociety toitambira pamba ukauya uchiisa pamba mwana wachishuta sunuka waripa pamba ipapo zebra rakanaka asi hariswe pamba pane paine dhongi dhongi madhongi ndo anochengetwa pamba mazebra ishamwari dzeshumba ana manjinji saka shumba dzikanga dzakusvika pamba dziri shumba pazvese usazochema wazishumba inodya nepayada pamuromo pamuswe ishumba saka I think ngaabuda ake gareba zeshumba takawanda yatsomeka ishwati murutara zvamuri kuziva vane mazebra vanzenjera shumba ana zebra pamba so ndiri kufunga kuti zvakakosha kuti papoint yachita decision now. Is it not too late? Akaregerera. Imwe nyaya yakaita anodyirwa ndiyo inyaya yekuti kana kai zvinhu zvakaitika izvo anonyora tsamba kuno. Pauda kuti madecision. Pauda decision iya akachinyora tsamba. Ita decision, mimi mbonyora tsamba. Ita decision kandi mbozowedaro. Anokuwadza. Aiwa ndizvo kutaura saka tiri kuti masculinity yake yadonha yaderera. Sekufunga konyakaroero kangani. Tibva tangoipedza nyaya yacho. Da kakawanda. Bozo ukatodinda vakadza unofunga kuti ruwika ukamuregerera for pa cheating. Avazive kuti maybe une good heart yekumpa second chance. Vanojaja vachiti you are weak. Wandivhurira dhore kuti kana watombokwanisa kuregerera kuchita una chauchatadza. Mukadzi anofunga kuti iwe kundiregerera kaonekwa wakudyawo. Saka 50-50. Swap and top. Akusi kundiregerera. Kana kaita akusi arikuepa. Akusi kundiregerera. Iye kudyirwa inonetsa. Unotoita miko kuti ndiri kuona pawatsika. Pawatsika ndiri kupanzwa. Kumba kwedu kukafiwa usatsike. Kwenyu kukafiwa usandiudze. Aiwa unokuwadzwa. All right, let's clear this. Maso aba asane problem. Remember mukadzi akakonfessa ega. Achika kubata kumaso. Because maso anotoona. Maso ani kane power. Anotoona itochika mukadzi vati. No mukadzi akatya. Aiwa mire. Mukadzi akatya aka kuti ndona ndobatwa kupi kumaso ega. Anizvo. But the point is mukadzi pa confessa. What did you do? And majority of the time gentlemen, ngasazunyanyeberani. Patsani. Vanakwanda they know what they're supposed to do. Charuda urunguda unzi nundakanzi. Asida unzi ndakaramba ndega. Ada utanzi nvedarira kazonditichi siyana ni muno. Iwo ndo wakapfeka bhutsu diki iwewe. Ziri kushinya. Kana zisiri kuitira ball. Kana dzisaiti you know what to do. Exactly. So munhu akapfeka bhutsu diki hatombodi motivation. Even counseling hatomboidi. You know what to do. Hatongo. Kana mukadzi akatya chechi kwete murume wake akamuroora. Saka ane problem. Ende akatoudzwa. Akatya kubatwa. Asuda kusiya. Akatoudzwa kuti handisi kuenda chechi ndo inondikanganisa ndikaenda ichadibata. Saona mukadzi ukamubata. Azviroti ari sorry nokuti wamubata. Inyengoti wamubata. Anga achiri kuda. Tinoteda zviri kuwesera mukadzi kana murume. Vanakwanda isinoti kuti they are repenting ka. Iye utangobatwa chiti. Hakuna repentance yekubatwa ipatsana. Repentance unobuda wega iwewe. Pasana bata guys ukazoona umubata mukadzi ka. Pafambo. Wezi vakadzi they are very calculative and smart. But ukazoona umubata iwe uri murume. Baba. Otadza futi shandisa mukana wacho. Vanenge vakatobata Iwe wabata. Otadza shandisa mukana. Iko kubata kuchinetsa. Munhu wese anoshora kubata. Tikuchemera kubata iwe kutobata. Wapera bata ucheketi. Omara ucheketi. Techanzi yoti shandisa. I don't schedule and release prophetic message. Kudenga kuna mwara ane nyasha. Ane rudo na upenyo wako. Waneta wapera simba. Help is coming. Help is on the way. The blessing is about to reach you. Don't lose heart. Usinano kutarisa. Usinano miranewe. Ari kuprofita ari kwa ari. Endai mundori tora muwinaro. But hepano pane nyaya. Freedom yedongi iri attached ku assignment. Kusunungurwa kwedongi kune purpose yekuti rigone kutakura Jesu ripinde naye muJerusalem. Zvora kuti pane kumwe kusunungurwa neimwe favor yatinosangana nayo muupenyu. Bedzi kana taziva the assignment. Kana taziva tiri kudiwa naMwari kuti tiite. Dongi arisi kungosunungurwa kuti ringova free.
riri kusunungurwa for a reason, for purpose, for assignment. Jesu ari kuti endai munorisunungura muuye naro. Why? Nokuti anoda kupinda. So pane pamwe pekuti tika ignore the assignment, taakudinaya blessing ye freedom yaida kuloketa upenyu wedu. Tikasava nemoyo une chekuita nezvinoda Mwari, tikasava nemoyo nezvinodiwa naMwari, tinozvivharira mikana yezvimwe zvinhu zvaifanirwa kuuya muupenyu hwedu. Kune zvinosanganikwa nazvo muupenyu nekuda kwekuti wapinda muassignment. Kune zvinouya because of prayer, kune zvinouya because of fasting, kune zvinouya because of worship, kune zvinouya because of giving, kune zvinouya because you are carrying an assignment. I'll give you an example. Mukadzi akarorwa na president anoita first lady. Ane respect and honor nema benefits anouya nekuda kwekuti apinda mu relationship na president. Kune ma benefits anouya nekuda kwe relationship yekuti arorwa na president, our first lady. Izvozvo haagoni kuzvitsvaka through beauty, runako. Haagoni kuzvitsvaka through degree, kufunda. Haagoni kuzviwana nedzimwe nzira besides to be in a relationship na president. Ndopa anosangana nekunzi first lady na mama benefits arimo anouya kwaari. So chimwe nechimwe kingdom ya Mwari ine ma keys. Jesu unoti kuna Peter, I give you the keys of the kingdom. So key imwe neimwe I picture yekuti madoor makey haapindirane, madoor ari different. Kune chauno unlocka by prayer, kune chauno unlocka by worship, kune chauno unlocka by giving, kune chauno unlocka with humility, kune chaunoita unlock nekukita carry the assignment. I'll give you a picture ya first Luke. Baba wa John the Baptist, when Zachariah answer to his prayer yakauya musi waanga pa assignment achibhena incense mu hall of the holies, and the angel appeared on the right side of the altar. Ndokubva mutumwa ati iye Zachariah, munamato wako wanzwika. Yet the man was not praying, he was offering or burning incense on the altar. But the angel said, your prayer has been heard. Kureva kuti the prayer yaaita kumashure akairisivira mu assignment. It's one thing to pray, prayer onzwika. It's another thing to be in a position to receive the answer. Chimwe nechimwe muupenyu chinogamuchirika munzvimbo yacho nenguva yakafanira. Ndofunga zvinotoda kutodzidziswa vanhu how to receive, because kazhinji people they know how to pray but they don't know how to receive. I'll relate with this example. Vanhu kurima vanogona, vanhu vanorima vobva vakohwa. Munoziva here kuti kune famine kana kuti drought inogona kuitika. Not drought, I mean reganisha sezvo rekuti nzara. Kune nzara inogona kutambudza vanhu vakarima vakakohwa kana vasina the skill on how to store their harvest. Vanhu vakasava nekunzwisisa kuti mbeu gohwo rinochengetwa sei. Gohwo rinogona kukohwa zvakanaka but with poor storage, pasina mbavha yakubira, chibage grain robva yapfukutwa. So wakuita loss wakarima wakakohwa nokuti hauna the knowledge or the skill or the chemical ingade kuiswa muchibage to preserve the harvest kuti ivepo kwenguva refu. So even munhu adzidziswa kurima nekuita zvese anofanirwa kupiwa futi unyanzvi nekunzwisisa how to store grain, kuchengetedza gohwo rake. So nekunamata zvakare
munhu unotodawo nyange aziva kunyengetera nekuchema nekudemba kuna Mwari, kuziva kuti zvinogamuchirika sei. Ndingaziva sei kuti ndo mhinduro yacho? Ndingaigamuchira sei kuti ibatike muupenyu hwangu? Munhu unogona kuva nepamiri achida hake mwana, asi musi wekusununguka ane zvaanoudzwa naana nyamukuta. Izwi ratakangojera nekuziva ndiringoti push. Kureva kuti there is art or skill yekugona kugamuchira chinhu chawatakura for 9 months. That art or skill ikashayikwa pauri, unoremerwa for 9 months. Utadza kubata chaunofanirwa kubata, nekuda kwekuti une zvishoma zvausina kunzwisisa uye nekuziva kuita pa last minute. So murume anonzi Zakaria, he was not praying, but he was burning incense in the hall of the holies. Then the angel appeared on the right side of the altar. Your prayer has been heard. Luke chapter 1 verse 11. And at once an angel of the Lord appeared to Zachariah at the right side of the altar. Zachariah was confused and afraid when he saw the angel. But the angel told him, do not be afraid, Zachariah. God has heard your prayers. The man was not praying. He was burning incense, hall of the holies. But the angel appeared and said, your prayers, which means another way to pray is to save. Imwe nzira yekunyengetera kuita assignment. So mindiro yakauya akabva vane mwana, bali nyaya ndinayo nasi ndekuti dhongi riri kusunungurwa nekuda kwekuti pane chikonzero seriri kusunungurwa. Munhu akasanzwisisa chikonzero unogona kudelaya kana kuti unogona kutadza kubata nekugamuchira help ne blessing iri kuya kwaari, nokuti Mwari vanozviita for a reason or for a purpose. So varume vakaenda ndokunosunungura dhongi, uye vanga vapiwa a prophetic message yekuti mukanzwa anokubvunzai, if anyone ask you, tell him. If anyone ask you, why are you doing this? Tell him, the Lord needs it, and we will send it back shortly. The Lord needs it. Ishe vanorida. Kuti ishe kureva izita re authority. Kurati riri kudiwa na mambo. Kurati riri kuenda kunoita zvinodiwa na mambo. So dhongi rakabva ratorwa, rakasunungurwa, rikaendwa naro kuna Jesu. Jesu akagara padhongi akandopinda naro muJerusarema. Handidi kuenda kumberi kwakanyanya, ndoda tingobata ipapa. Radzorwa kumashure, iro richida kuendwa naro kumberi, rinoita sekunge riri kutangisa patsva, rambengera famba raakumberi ndokubva rasungirirwa. So pakusunungurwa pane kakudzoka kumashure, but richienda kunda Jesu. Rasvika pana Jesu, Jesu unogara padhongi oenda naro, kurati Jesu unopfuura nedhongi iri muarea raranga rakasungirirwa. Zvinokosha kuti tizive izvozvo. Zvinorevei? Area yese yawakatadza kudarika, chichakupa kuidarika kuziva chekutakura, kana kuti kuziva assignment. Kurati assignment pachayo deliverance. Kugona kuita assignment yaMwari zvinokudeliver kubva mune zvinhu zvakambokubata for a long time. Kune zvinhu zvinoitika muupenyu because you have prayed. Kune zvinhu zvinoitika nokuti wachema, kune zvinoitika nokuti wapa, kune zvinoitika nokuti watsanya. But nyaya inonzi assignment, kutakura basa rashe, kunoita kuti udarike mamwe malevels awaitadza kudarika muupenyu. Mwari pavakaisa basa rawo pamusoro peupenyu hwangu, ndine nzvimbo dzandaisatarisirwa kudarika. Pese pandaisvika nzvimbo idzodzo pane zvaiita kuti ndisungirirwe, asi nekuda kweassignment yaKristu yava pandiri panodarikika nyore. So zvazvinongoreva ndezvekuti ukaona wadarika pawangosina
bvira wadarika pawaisungwa, ziva kuti wawakatakura ndiye akubvisira that limitation. So carrying an assignment itori blessing. Why? Because zvinokupa deliverance, zvinokupa favor yekudarika mamwe malevels nedzimwe nzvimbo dzawanga usingatarisirwe kudarika. Donge riri rega pane parakasungirirwa, harina kumberi kwariri kuenda, but musi warakadzoka rikatagarwa naJesu akatanga kudarika naro. Zvoreva kuti kutakura kuzvisunungura, kutakura Kristu, kutakura assignment, kuita zvine chekuita nebasa nemba yaMwari munamato wakakura. Saka makanzwa mutumwa achiti kuna Zakaria, your prayers have been heard. Yet the man was not praying. He was burning incense in the hall of the holies. But denga rakaita regard that work as prayer. Zvakanaka kupfugama unamata kuna Mwari. But imwe nzira yekupfugama uchinamata is to do something concerning the kingdom of God. So Jesu akagara padonge akadarika naro panzvimbo yaranga rakasungirirwa. So donge rinofanirwa kuziva kuti ndasunungurwa nekuda kwekuti ndaakubvuma kutakura. Nokuti patsanangurwa pachinzi harina ani akamboritasva. No one has ever ridden this court. Hakuna munhu akambogara padonge iri. Saka musi warabvuma kugarirwa kutasvwa naKristu, rine level, rine nzvimbo yarinogona kudarika. Musi warabvuma kuti mumwe munhu agare pamusana waro, ndo musi waratenderwa kudarika pamuti waranga rakasungirirwa, pamusha waranga rakasungirirwa. Kune zvemumusha zvinogona kusunga muupenyu hwemunhu. Jesu waprofita kuti go to the next village. Misha imwe neimwe ine tambudziko. Pane pamwe pekuti unyatsoona kuti I'm qualified, I'm beautiful, I'm intelligent. But saying ndatadza kubreka this system, ndatadza kudarika pa level yezvinhu izvi, kune tambo dzemumusha. Jesu wakaprofita kuti endai ku next village, kune donge rakasungirirwa. Village system is also a rope. Musha umwe neumwe une tsika. Unotonzwa kuti zvekumba kwedu, zvekwedu ndo zviri kundibata panapa. Ndakangwara, ndakarongeka, ndinogona, but sei ndisiri kudarika pa platform iyi, pa level iyi, kune zvekumba, kune tambo dzemumusha dzinosunga vanhu. But Jesu ndinofara kuti zvakasungwa izvozvo ndo zvaanotumira varanda vake kuti endai munosunungura. Mangwanani ano semuranda waJehovha ndiri kudeclare muupenyu wako kuti sunungurwa. Sunungurwa, sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa neruoko rwaMwari rusina kupfupika. Nyasha dzaMwari ngadzisunungure. Relationship yako ndakutaura wanano. Nyasha dzaMwari ngadzikusunungure. Basa rako ndakutaura kupfurira mberi, kusimudzirwa nekugoneswa. Sunungurwa nezita raJesu, sunungurwa nezita raJesu. Every village rope, every system emumusha yakabata relationship yako, yakabata basa rako, yakabata muri yako, yakabata zvidzidzo zvako, ngaikuregedze nezita raJesu. Ngaikuregedze nezita raJesu. Sunungurwa, sunungurwa pa utano hwako, sunungurwa pa basa rako. Nyasha dzaMwari ngadzibate upenyu hwako. Move to the next level. Move to the next level. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Every village rope, I stand as an apostle of Jehovah. I speak freedom. I speak deliverance. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Dataura utano, dataura nyasha, dataura favor, dataura wanano. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. Nezita ra Jesu. My villages, animal ropes. So go to the next village and then untie the donkey. A village on its own is a system, is a rope. Kuno unotonzwa kuti maybe unongosina nhororo ndekumusha kwenyu, but kune zveko misha yatinobva ine nyaya dzayo. Kune rope inotozikana kuti this is our limit. Hakuna anoenda the other side.
This is our limit. Vanhu vanongodheta but vangogumira pamapromises, havagone kupinda muwanano, havagone kuroorwa. Misha nemisha ine zvayo. Kune masystems ekuti munhu anogona kufunda opasa hake but mabasa akanaka ane pundutso muupenyu anogona kusamawana. Kune maropes emumusha ekuti unogona kuva pabasa uri fully qualified but uchibhadharwa mari shoma usingabhadharwe mari ngekufunda kwako. Kune mweya wekukudzikisira, mweya yemimisha. Misha imwe yatinobva ine rope dzeko. But I stand as an apostle of Jehovah. Kana Jesu ane varume vaviri vaakatuma, I am sent this morning to untie that village rope, to untie that village rope by the power of the Holy Ghost, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Regedza rope yekumusha tsika dzemumusha zvinorongwa nevari mimisha. Ndinotaura ropa raJesu, ndinotaura blessing and favor in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Varume vakatumwa to untie the donkey. Zvoreva kuti Jesu moyo wake unobatikana nekuda kwedhongi rakasungirirwa. Madhongi mamwe asina ropa asiwo ari kuda iroro rine tambo manje. Business rako rine tambo ndoro rikunzi naKristu ngarisunungurwe. Basa rako rine tambo iyo yekuti hakuna kure kunoendwa. Kana COVID-19 yakashandiswa as a rope by the devil to tie your business, I decree and I declare freedom in the name of Jesus. Misha ine tambo dzayo. Varume vakaudzwa kunzi kana pana achakubvunzai kuti vakasunungura tambo physically. But Jesu ndokubva aprofita kuti kune vanhu manje vachada kuva neownership pamusoro pedhongi. Kune vanhu vanonzwa kuti rinofanirwa kuramba rakadaro nokuti Jesu ari kuti pane vachakubvunzai, why are you untying the donkey? Kureva kuti kune vanhu vanongofara vakariona riri patambo iyoyo, havadi kuti rife. Aiwa ngarirarame riri ipapo. Tambo inongoratidza limitation. Kureva kuti dhongi kana raifura sora raingofura ine way yekuti pariri ndo pariri kudya. Kana rikadesire zviri nani zviri kure harigone kuenda. Oza life yekurarama muchingoshuwira zvakanaka nekudesire zvakanaka zvisingaitike muupenyu hwako inorwadza. That rope must be broken. That rope I've come to untie it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kune tambo dzaunotoziva kuti I've been trying a lot but ndatadza kusvika pandofanirwa kusvika, ndatadza kuenda kwandofanirwa kuenda. That village rope, I stand as a servant of God. Receive the breakthrough, receive the blessing and the favor in the mighty name of Jesus. Saka vakasunungura tambo physically. Secondly, vakapiwa a word of command kuti munongoti ishe vanorida, ishe vanorida, dhongi iri ishe vanorida, ishe vanokuda. God loves you. Jesus Christ loves you. Be free in the name of Jesus. Kuna vakarisunungura zvakare nemashoko. Mashoko anosunungura from a spiritual rope. Rope dziri in two dimensions. The physical one vakasunungura nemaoko. The second one vakasunungura ne word of authority. Munotaura muchiti ishe vanorida. Nokuti kune vachabvunza kuti why are you untying the donkey? Kune vanhu vasingangoda kuona rakasunungurwa. Zvimwe zvese itai, zvimwe zvese taurai, but kune vasingangoda kuona dhongi richienjoya freedom rakasununguka. Kabadaya Sunday. Menta balando robojia daka. Riba jade mante balando robojiata. Reketebo shaliga sayande leketelebo boshia kata. Regedebo jadabayata. Ragadaya salabo jaliga dayase leketelebo shariamande. Father, I pray for freedom. I pray for deliverance. I speak blessing and favor upon the lives of viewers. Zakasunga mabasa ao, tambo zakasunga wanano zao, tambo zakasunga ma relationships ao,
ndamira semuranda wenyu baba ndiri kutaura shoko rine authority. Be free in the name of Jesus. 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 Sunungurwa nezita raJesu. Sunungurwa nezita raJesu. So varoma vakasunungura dhongi ndokubva vadzokera naro kuna Kristu. Instead of moving forward, vakadzoka nedhongi kumashure. Ndokana iro dhongi raigona kushamisika kuti taakuenda kupi. It seems we are heading backwards or the wrong direction. I've come to talk to somebody. Zvichiita sekunge Mwari havasi kukurangarira. Zvichiita sekunge uri kutodzoka kumashure. Zvichiita sekunge waakutodzoka kumashure. Une zvawaitarisira kureceiva nekuwana nekufambira mberi. But pane kakudzoka kumashure kari kuitika. But I prophesy, you are going to move forward. You make a U-turn very soon. Life yako yairwiswa newakaipa ichi apa wakuita sekunge kuti wasangana nevhangeri rinokusunungura, wasangana nevhangeri rinoita kuti ugone kuenda mberi. But the move is actually the opposite. Nokuti varuma zvichida dhongira bvunza kuti taakuenda kupi? Kuna Jesu. Nokuti vanoda kupinda newe Jerusalem. Rinoziva ma directions Jerusalem iri kumberi. But pari kudzorerwa kumashure harisi kuziva kuti uri kudzokera kune munhu unochinja direction. Vadzidzi havana kuchinja direction yedhongi. Kusvika vasvika naro pana Jesu, Jesu ndokubva arishandura. Mwari ngavashandure direction yemafambiro ari kuita zvinhu zvako. Bhaibheri rinoti vakasvika naro pana Jesu. Ivo ndokubva vabvisa mabhachi avo. They took off their cloaks, their jackets. Vakagadza pamusoro pedhongi. It seems as if vari kuisa comfort. Kuti Jesu kana akugara padhongi, agare pari comfortable. But that's also a picture. Ekuti dhongi rakukwanisawo kutakura zviri kuremera nokuti a jacket something a bit heavy. Pavabvisa majackets avo achiisa padhongi, dhongi riri kugara. Jesu ari kugara pajacket rakaiswa padhongi. Kureva kuti dhongi ratakura zvinhu zviviri. Ratakura Jesu wacho uye ratakurira vatumwa majackets avo. But I want to show you this picture. Varuma havana kutora majackets avo vakagadza padhongi pavangopedza kurisunungura vachienda naro kuna Jesu. I want you to get this picture. Varuma ava, I'll read tibatsirike. Mark 11 verse 7. When they brought the coat to Jesus and threw their cloaks over it, vakabvisa mabhachi vasvika pana Jesu ndokubva vaisa pamusoro pedhongi. Havana kuisa majackets avo vachiri kure vari murodhi. But when they brought the coat to Jesus, they took off their jackets or their cloaks vakaisa pamusoro pedhongi. Inenge picture yekuti Jesu agare pari comfortable. But now ndeyekuti dhongi rakutakura zvinhu zviviri. But havana kuritakudza zviviri vasati vasvika pana Jesu. I want to get this picture. Kureva kuti dhongi harigone kuramba kuiswa a jacket nekuda kwekuti pana ari kuda kugara pamusoro pejacket. So now ndeyekuti kana munhu asvitsa munhu pana Jesu, zvinoita nyore kuti munhu aregere kunzwa kuremerwa nekubatirana nekutakurawo mutoro wake. Nokuti jaketi pavabvisa ivo varerukirwa ndokubva vaisa padhongi. Padhongi riri kuita zvinhu zviviri. Riri kupa comfort to the one achagara pariri. Also ratakurirawo vanhu varitora. It's also good to appreciate the one atumwa naMwari in your life. Dhongi riri kutakura Jesu uye ratakura majackets, the cloaks of the people who were sent to untie it. Izvozvo zviri prophetic, and I want to show you something. And he said on it, verse 8,
Many people spread their cloaks on the road. I want to see something here. Oh, Pastor Shoko is saying network is a bit poor. I'm sorry, so that I can continue. So sometimes purpose to advance with Shokuramari. So if network is bad, just let me know. South African side because just let me know, guys. So I can just continue. Let me know if you can hear me clearly. Let me know if you can hear me clearly. Let me know if you can hear me clearly. Sounding okay, loud and clear. Thank you so much. Okay, I just share the audio. Okay. So, kana vakabvisa maclocks avo, majackets avo, vakaisa pamusoro pedongi. Dongi rakutakura zvinhu zviviri. Jesus the person and also the clocks evanhu vatumwa. Sei risiri kukomplaina kuti why are you heaping your clocks on my back? Manditi ndiri kuuya kuna Jesu. How come makuisawo zvenyu pandiri? But izvozvo zvagadzikwa pamusoro pedongi zvine chekuita nezvichaitirwa dongi kumberi. Kana vakagadzika maclocks over it and Jesus he sat on it. Verse 8. Many people spread their cloaks on the road. Mabachi agadzikwa pamusoro pedongai. Dongi pariri kupinda muJerusarema. Zvanzi vanhu vakawaridza mabachi avo. That's so prophetic. Kuti kana ratakura majackets, maclocks, evafundisi vatumwa kuzorisunungura kuti Jesu agarire. Zvapachena kuti iro ratakura mabachi. Para kupindawo muJerusarema, people took off their clocks. Hakuna alaudza kuti waridzai mabachi enyu pasi dongi ritsike. Zvoda kuti dongi ratakura, but raakutsika zvaratakura. Uku ratakura maclocks evanhu too. But parapinda muJerusarema, many people took off their clothes vakaisa muroad. Remember kuti dongi rine makumba ari so hard ane madongi, ane mazondo, ane mabonzi akaomarara. Anoreva kuti riri designed kutsika mumatombo mu-off-road. But chakapa vanhu kubvisa maclocks, majackets avo vachiisa muroad. Inhau yekuti dongi harina kuita nharo paragadzikwa mabachi nevadzidzi vauya kuzoritora. So rakatakura rikasvika parinotsika zvarakatakura, which means ukatakura the assignment unotsikawo a new level, a new ground. Amene kana ndiri kunzwika ipapa. Dongi harina kukumbira kuti ndiwaridzireiwo machira. Dongi parakatakura the clocks or the mantles or the jackets evaruma rakasvika muJerusarema, vanhu vachibvisawo majacket vachiisa muroad. Kurati charatakura chakasvika pakutakurawo dongi racho, nokuti pariri kutsika pamusoro pemaclocks, iro pamusoro paro pane jacket, but pariri kutsika harichatsika ground, raakutsika jacket. Kurati rakatakura rikasvika parakatsika zvarakatakura. Ari kudiwa muJerusarema ndi Jesu. Vanhu vari kucelebrate the one coming riding on a donkey, but they are also celebrating the donkey because it's carrying the one ari kudiwa mukati. Be part and parcel of the blessing of the Lord in this season. Kune machira anogona kutsikwa, kune platform, kune red carpet inogona kutsikwa, kune new environment yaunogona kutsika, simply because wabvuma the assignment of God to be upon your life. Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavakuitire nyasha, Mwari ngavakugonesei. So happy to see you, hama dzangu. Tisanganiswe zvakare mangwanani tichigwerana shoko raMwari. May the good Lord bless you. So happy to see you. Pastor Christopher Shoko, Crispin Shoko, I'll send the audio, group Rema audios. Kuti mugone kuzoinzwa because network yenyu was so poor. Thank you so much, people of God. Thank you so much. Thank you so much. Mainoku, I'm so happy to see you. It's been a long time.
kwakadiko ku Australia. Joelin Mashamombe, God bless you, God bless you, God bless you. Maile Namasimba, may the good Lord bless you. Marivakitire nyasha zvikuru, nyasha dziwanzwe sister Ndahi Katsande, may the good Lord bless you. My Roshlan, may the good Lord bless you. My Tinka, may the blessing of the Lord be upon your life. My Mukwena Muguti, Sylvia Dumbu, Shamiso Jake, Black Pimbas, may the good Lord bless you, people of God. Makaita Msache, may the good Lord favor you. Baba Gideon Mutando, Ali Chiome, my Titichiwe, shed God bless you. Ivima Sharawata, Mwari wakitire nyasha, mwari wakuchengetei, mwari wakugonese nyasha. Zamwari ziyo pamusoro pe mori zenyu. Favor pamunofamba pamunopinda nepamunobuda nyasha dziwanzwe mwari vakugonesei muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Father, I pray for your blessing and your favor upon the viewers. Ngavachengetwe munyasha dzenyu, ngavarugirwe nekugoneswa nemi pavanopinda nepavanobuda. Ndataura ropafadzo nekubata kwenyu kunoshamisa muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen, amen. Pastor Ronald Shumba pakadiko pa Canada. I hope I find you well. May the good Lord bless you, Baba. Mwari wakitire nyasha, mwari wakuchengete. Blawela za mfumu wanga muri bwanji zikomo kwambiri. Thank you so much for tuning in. Mwari wakitire nyasha zvikuru tinotenda. Muropa fadzwe hama dzangu pa festive season ino ichengetwa imunyasha. Mwari ngavakurwirei, mwari ngavakugonesei. Prince Mukakavari, God bless you, God bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari wakitire nyasha zvikuru. So wangava ne poor network, ndichaisa audio ku audio group. Vasiri ku group rema audios, maybe you can simply join in. You just hit my inbox ne number zenyu so I can add you ku audio group. Kuitira kuti kana network iri poor panapa, but nozo send iri audio, you can go back to the message zvakanaka. Mwari wakitire nyasha. Mai ndawana, sorry for coming late, but anyway, I'll send the audio. Mwari wakitire nyasha zvikuru. Thank you so much. Thank you. Nowe wakasungikana, wakaneta, usina simba rekugona kukatanura kubva patambo iyoyo, usina power rekupfugama kuti unamate uche. Uzapane pa unotambudzika zvekuti unopera simba mukuchema. Simba rekupfugama kuti unyengetere unamate risisimo mauri. But God is so faithful. Rudo rwaMwari runoshamisa. From nowhere, two men just appeared to untie the donkey. Mwari ngavakuwanire nyasha idzodzo. Mune zvese zvawakaneta,